Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadi mukoma na amai. Mukoma robot Zosimba para kudai kuonana. Oh, tazata bona. Takamboti onane izvi sho masa hanga kwanisi kuti muyoke. Oh, handitika. Tinotenda Mwari siro tamune rimwe gore zvakudai so. Handitika. Amai makadi zvini? Ndiripo ini kuri seva view. Kuri nana handiti. Mabva kupi kwa amai nemwana? Oh, masvingo kwa sabho kwani kwa mambani? Kwa mambo charumbira sabho kusina vashi. Handitika. Ndinotenda sene mudiani? Mudenge. Aya, zvakanaka. Mukoma. Ndikantange nemi. Semwana kudai izvi. Idambudziko rei ranetsa mukati meupenyu nabva mati sekuru achapola naRobert ndibatsirei ini. Mukoma Robert chekutanga ndikati degwa kuchisumuka uko ndaisumudza kuti Mwari ngandibatsire kana ndikanyepa kana ndikataura chisicho kana kupomedzera zvese ndiri kutaura panapa zvipindiwe naye ari kumusoro kumatenga. Chekutanga mumhuri makaberekwa zviso zvamuri kuona muno mune anonzi Mashura nemashiripiti ezuva nezuva inini kweupenyu hwangu hwese. Right. Ndochekutanga poshe. Ndoda kudescribe ndichisamaraiza pandiri kuti apa pane shura apa pane shura ndichiisa mumacategories. Chekutanga ndakaberekwa nambai varapa. Ndaberekwa inini ndakakura baba wangu ashaika. That was 1993 and I was born 1989. So ndakakura pamusha ndakaberekwa 36 pamudumbu ramai avo. Ndakakura ini pamusha pandisingazivi kuti handisi chekutanga handiblame kuti zvinezvi zvakaitwa nemunhu excuse pane zvirikuitika pane zvezvichiitiro zvandichiita muupenyu hwangu. Ndotenda kuti makuriro kana nzira yemaitikiro ezvinhu inenge ine direction rako iwewe as a personal in personal kuti udhile uve ne-experience pamakuriro auri kuita nedirection rauchapersonalize iwewe kuti I'm fighting my goals through kwandakabva nako ndichinda ndakadai. Saka ndakakura pamusha pandisingazivi kuti hamachi kana ndiani anonzi hama. Nevanhu vandoziva nemaiva nemadzikoma angu ndameshona kuti ava 6. Ndakaenda kuprimary school ndikapinda kusekondari ndikagumira ordinary level pandiri panapa. At my early age zvekuita kuno kuZimbabwe ndinofunga economy yedu kuti inotinetsa tese. Ndakavambuka ndikaenda kuSouth Africa ndikanogara kwenguva yandakagara kusvika ndazodzoka zvekuti ndati garei pandatoti garei ndepanapa kupesava ndaiva ndichidzokera. Right. Ndo zvakaitika pajeni makuriro nezvakaitika nepandakaenda nekudzoka. Saka pandati ndichakategorize maproblem paya ndepekuti ndichikura inini manje pane mashura andaiona asi kuti pamwe pacho hautauri nenyaya yeage. But pandinotanga kuda kuita in brackets I'm a last born papa. Njere dzangu dzaakuziva munhu andoteedzana naye akashaika ainzi Innocent Mudenge. Akafa zviri very mysteriously kureva kuti akafa zvinoshamisa zvakashamisa nyika yose kuti mvura inonaya munguva yekunaya kwemvura. Handisi kutaura zverwizi Mukoma Robert, ndiri kutaura mvura kana yanaya poita makawa kureva kuti mvura ikanaya itogona kuita kungoti mumakoronga kana munotsikwa-tsikwa nemona makasvinga mvura pakangoita mvura shoma ndokubva panzi munhu arumwa nengwena ipapa negaro akatofirapo
right ndandakuziva right mwana mudiki panapa zvinhu zvandikuona panapa handisi kuzvinzwisisa. Alright, it's fine. Let's come to funeral. Munhu pakaitwa nzira yekuti asvike kumusha patinobva paresident pedu auya shiripiti number 2 no board viewing. Mai vake madzikoma ake vari kuda kuona nesuwo nyakuti ava vadiki tikabvunza kuti aonekwa zvakadi munhu anonzi arumwa panochiza anoona ngajiwa yese pakaita makakatamwa hama dziripo vakuru varipo vakarwisana zvinotyisa vachitemana yanguva izhi yavachitemana nemaguru dzavo apavhuru. Pakaita munhu 1 akaita mutsimba mukuru ameno rakazovhurwa asi maonero acho angaita ehono ndaizviona nepakona izvi rimwe ravatakatsinza mazvakavhurika zvino itrauma iri manjiri ravatora personal life until today. Mashiripiti echitu munhu yaavigwa. Alright, it's fine. Kana that was cyclone Elin. Right. Ndakura ndaenda kuchikoro toenda kusekondari but zviri kuitika pana mai ava manje mukavanza vachitaura mukavanza vachidemba mukavanza vachikupai nhoroondo sadza chachamogona kusaridya nekuti unenge uchinzwa imwe information yekuti nyange ndaida useka zvofuruka mwana bcause vanhu vachitaura zvinhu history imwe iri kumasure peiyi yandinoziva right. Ndakura paya ndapedza ndakomplita O level yangu ndaivaonani ndasiri dofo rakanyanya kuchikoro ndazodecide vanotomuziva taronganawo sevakomana kwedu kuti tingaita sei ngatingototeererana tivambuke tinde kumiro. Pane dzimwe hama dzakashayika mushure memukomana uyu kusanganisira vatete azvanzi yababa nedzimwe ndufu dziri kusanganisira vanhu vepamhuri dziri very very suspicious kuti zvinhu izvi no asautauri right. Pozoita mumwe mukoma futi wemumhuri akashayika. Mashayikira acho urwere hwacho nemabehaviors evanhu veko nemamudhu evanhu veko so zvinongoya zvichizadzisa rimwe gepi paunoziva paya kuti okay tangotaura right. Ndoya pareligious ndiri munhu mukuziva muno munyika yedu yeZimbabwe ndiri munhu aienda kuchechi nekunyaya yekuona pamwe masituation munototanga tichiita kunana masongwe panonzi panoprofitiwa uida kumbonzwawo kuti zvakambomirawo sechi newo upenyu kakuti umboonaona semunhu anotokuyaruka tsanangura tinongotenderera pavanhu ivava upenyu hwenyu hwese huringotenderegwa vanhu vepachimana ichichi uyo mukomana zvakadai nyange wakatsanangura nemavhizheni akasiyana wokutanga wokushayikira mumvura wachinzi arongwa negavhu zvongotsanangurwa pavanhu vari papa. Alright, pamusha pakadai inini personal uri kuitiwa utsinye hauna upenyu huripuwa. Pane vanhu vakatasana newe zvakanyanya hauzi munhu wokutomboti your life is a shame mumaziso evanhu vari spiritual. You are very talented my brother. Vamwe vakati anoma tipe mari tikudzoserere zvinhu izvi kwanodi zvamazuva manje feja dzamazuva ano dzawanda unombobhadhara dhora uku unombobhadhara mari uku unoona kuti tinohavhewo right. Ndouya manje kategori yaningati number 3 number 4 papo ndaendachi pandaigara uku ndakasangana nemashungu angu maropata pakawanda. Accident yandakaita izi yekutanga ndakapotswa kuzosvika ndasvika apa 3 times
ndambotanga kuuyiwa netip track ndikamboputsa tawa pamateru tichienda kuDurban. I'm a driver by profession. Ndakadzidziswa kudriva nevanhu vanotoziva kuti uyu munhu takamumenda zvekusvika pepese. Right. Ndapotsiwa ndazomboita mweya uya wekuti masakana zvinhu zvingada kunetsa so unombobuda mupfungwa dziya dzine dzichikupa kubhodha kuti let me live my life somewhere. Ndimbosiyana nezvinhu zvonitemesa musoro. Ndikafunga nezvazvo ndikuva so stressed. Ndikafunga nezvazvo trauma iya inoda kudzoka. Ndikafunga lifestyle handifili zvakanaka. Ndakuita hakuchi imwe type of life. Ndopandaka ndasiri munhu anomwira mwira. Pandakazotanga kungopodza funga ndikaona zvandinetsa ndombuti 1, 2, 3 beers then I can enjoy and sleep well. Ndazoita umwe munhu wandakafambidzana naye. That was another concern. Zvinhu zvandiri kutaura izvi zvine ma-eyewitnesses. Munhu uyu akabata pamuviri pakatsakatika neimwe nzira iri very miraculous and mysterious. Twice. Ndinoda kuzvitaura zvinhu zviri mandiri ndakatombozvimenshina okay zvadaro ndakapinda mumarelationship ari different ndichitry to make things happen. Ndezvimwe futi macomplications ari kusangana nayo pamabasa pakutsvaga mari apa hatonyatsokuona kuti wakablokiwa. There's no progress, no breakthrough. Zvinhu zvacho unongogara uchipotsa almost, you are an almost guy. Ndapotsa chawangotirayo chose ndapotsa today. Kana kuti ukatowana basa rinoratidza kuti unokwanisa kutowanawo mari unodzikisiwa. Ngogaruka automatically you are an useless person. Nyangwe utoziva zvaunoita. Zvazokutoti unotonyatsoona kuti pane zvinhu kusungikana kwezvinhu zvakanyanya. Alright. Ndatenderera nelife iyo ungozoti vanhu vanozabatitsana ngoro dziri kunayo. Ndatenderera ngomaropa ndikamboassistiwa pane mukwasha. Muninga mukwasha aenda assistawo ndiwo akanyasa kuticha roriseke izvi zvari kuEngland. Katitsano ndichamboedza kumira nemi ndichakudzidzisai zvakanaka kuti munyatsokudi kukura mazviri kutauri nyangwe kwamazoenda ndichaona kuti muchawana basa. Zvinoita kusimudzana takatowanda sechikwata. Zvazosvika pakuti kwandaigara manje ndashifta through kuti mukoma wangu anotera second board aiva kuCape Town indiri kuDurban. Ndikaona kuti after corona vakati no man, situation yandandasangana nayo uku yezvinhu ngotenza tikakati ngandidi ndimborelocate ndide kuside ngani reMugoma. Ngoma this is the saddest part. I don't feel comfortable kutaura izvi. Ndakaedza kuda kuzvitsanangura nyaya yese iri mumaoko aya. Mukomana ndikati to summarize because ndingaita long speeches as mukomana akaita sickness iri rare kuti muinzwisise. He is late. Okay. Akaita sickness yekuti Monday, chipiri, chitatu, china, gone. May his soul rest in peace. And my friends ake ese, I wish vanoona zvinhu zvichitaura pamberi pekuti nyaya iyi ijeke because aina kujekera vanhu vakawanda till today. Munhu anga ari very active, talented, multi-skilled guy. Airarama nemukadzi nevana vake 2 uko. But ane vana vanosvika 4. Aingoti akawana mukadzi uku osiya achiwana mukadzi uku ndobva azowana iye ane vana vake 2. Right. Zvakaitika mukoma Robert ndakafonegwa inini. Musi weMonday kuti mukoma akadzoka kubasa. Ndobva ndabva kwandaita kubasa ndipo kumapisi week andaiita. Ndobva ndadaka nganza minga ndiri kupisiwa pasi petsoka. Mina kuti ndatodzoka kubasa ndasiya makipo. Chipiri ndikati ndichikurumidza kuti rangu. Chipiri zvikanzi paini iri kukwira.
chitatu zvamudumbu chida mazina azvimba miracles and some wonders mazina azvimba kule around 10 o'clock night isati yasvika 10 o'clock pakati apa kubva paperiod ya 3 o'clock zuva rondodoka kusvika peni yakapararira ichidzokera kwairi kubva akanditaurira nemuromo wake nin'inava ndikakuudza nditi ndiri kunzwa pakati ndinokunyepera ndiri kunzwa kuchekwa muviri wese ndokubva zvamudzokera kuno kumusoro ndikaitira mavhidhiyo ini ndichiitira mamwe mabrothers pamadzikoma angu apa ndikati vakumana ndozvaane munhu curfew time unoita norway kuti unosungwa nemapurisa ukaonekwa murodhi ukada kudiko that was during 2021 izvo zvisa zvanyatsokugadzikana unowabuda ndichiedza kuti ndimanye kutaura nemanebha acho vane vakatokiya mikowa yavo zvokuti vakatokuona vanitaura kuti no ndichinodayo foni yorira kanzi ngomana waka kana vana vachitambira pachifuva pake apo asi the last thing yaakaita ndisandabuda ndadangowandowe kutonyatsaona kuti panotapereko aitende mumba make imba yaigara paya nefriji yapo netv wakanditi simba richipera aitendeka pakona iyo ndobarurimi kubazvimba kuvhara mazino ese anything to do with talking yakavharwa same time immediately ndobati wa ndatakura munhu from Cape Town ndauya naye pano pamusha pamasviva achengetwa zviri quick according to nguva yacho kwanzi maiva nematerms and conditions right ndagara zvimwe zvezvinhu kahaungomanyiri kavakuru kana pane vakuru ndingatoti kana pane vakuru bhosi ndandagara nazvoona kubva patataura kukura kuyako kana manza ndikuedza kusamaraiza pane zvinhu zvakawanda zvindaitsokodzera apa asi ndozava kuti time wise ndikuedza kusamaraiza pane nyaya yababa vangu vandisina kuona I don't know until today musha wose pakafiwa vanogadzira asi mudhara yakatsikirirwa kanzi tikavhunza paiva nemombe pambaiwazi peseni aiva nemombe nepfuma apa musha wedu wakakura wakakomberedzwa if God allows one day mukapaona a very big yard musha wakakura unoratidza kuti waiva man enough but zvakatsikirirwa zvikangopera zvakadira right handisi kuziva handiblame kana ego kana kuita sei ndakangokura ndi munhu aiva neenergy yairi within kuti ndoda kuti I must make it but kufera kuti pakati apo kuri kunditadza kuti inyakanyaka ndadzokera paya ndipo ndakazonosangana nezvizvi ndakauya ndikachema ndakagara apo pana sekuru apo kuti sekuru munona vakanditaura kana uchida unodaenda saka ndakambozvivhunza ndichida kunokokorodza chii ndade ndauya nemunin'ina vanga varamba kuuya vachiti munin'ina vanga achifanirwa kunge akagara apo vaita ndino kana mandisumudza because ndaivanesa nditi no imimi ndimunogara pamusha apa saka ngaramba kufamba neni nditoriro pari pamusha apa nditori member of the family ndakatokwana ndakadai ndoda kuti musumuke ivo vakati aiwa ini handizopamba ndoda kuti zvidi ndifambewo newo kumba kwedu right muninga akatasangana naye mumasvingo mining paita funny thing vatanga maarguments tambotoplana zvese kuti ayo toya tichitorai pagroup mutazi touya kuno anzasisa mukaidikoko amena handisi kuwablame amena marise pane mareasons avangoita angaitotsokotedza kuti tidzikane tisina kusvika pano lastly ndakumhanya pama-issues vanhu vefamily ava musiri mumba pane zvimwe zvo zvatiri kuona asi kubata dzimba dzevamwe kana kutaura pamusoro pevamwe unozonzi wakaenda kunoacusa vanhu sipanapa tava kuzotsvaga naiti neruzivo nesolution yekuti dee zvinhu izvi zvatibatsirawo right pane zvimwe zvo zvatiri kuona mashura zvimwe zvacho ndinoda kuti chenjerei ndisire patiwe asi pane mashura atiri kuona regai ndingoti wazuva kwake matoto echapomo chakuwira
ifa nacho usatiudza usatitaurira you are a man enough even though uchiona kuti no man asi kuti utaure siyanai nazvo muri vadiki kuda ndo zvandingataura ipapo asi nyange uchinzi wagurika gumbo siyanai nazvo muri vadiki zvioneke there's no unity pozoita chekupedzisira samari chinhu chakakosha panomborongwa kuburikidza neni futi bhita yangu yakandikurira ndikazosvika pakucreata group rokunongofa vana ngofa ndine vanhu vamboedza kakudai pagroup zvavanoita group rakatozofomiwa vambozvitraya mungomba Robert amusati mambona what I'm gonna talk here mungaplana kuti tonosangana apo pakona iyo vanenge vari side rekukona uko vanovimbisana zvakanaka musi uyu wasvika panoita mwanta indapedza so ndo zvimwe zvematambudziko amata Sekuru Achapola regai ndiwe mumbondibatsirawo kutokuriba zvacho sezvokutoti ndikuda kuti eye open ndikukumbira pamudzimu mudzimu ndiwo mukuru Mwari ndiwo vari kumusorosoro Mwari havanzi chokwadi Mwari haana chinhu chanoti chinotisiya chakadero kana inini ndine chandoziva kana kuti chandini ndichinzi ichi ndiwe pachena handitika right ama ndiwe mwana ndogotorenyira mai ndiyo upedzera zvaataura mazvinzo ndazviwa pane panyepa hayi ana kunyepa atosiya zvimwe atosiya handiti alright Sekuru saka amai vakuperekedza handitika amai ndo atondita zvokundiperekedza because pakatoita mazuva ipapo nditaura ndakabva apa pana Sekuru avanakuziva kuti kuna amai kune mukoma ari kumusoro vamwe pane mukoma kuranda kuchechi pane mukoma ari kupitoriyo saka ndakambonosvika ndikatodai grinder zvine simba panoita mutsindo chikuru ndechekuti wasvika muno Sekuru Achapola alhamdulillah makadi zvinyi alhamdulillah mukoma Robin ndinosekerera indichiri right handitika haiwa ndatirega ndimbotanga ndambotaura nemukomana tingonzwawo kuti zvakamira sei auya naamai aperekedzwa naamai kana akanotora amai ake akati amai ngatimbofambaiwo tione kuti upenyu hwandiri kurarama ungagadzirike sei ndosaka vari muno ini ndinoti zvinhu zvinoremekedzwa mukoma Robin because vamwe havana amai isu hatichisina amai ka saka ukaona una amai wawana pekusamira nokuti zvinokunesa zviombeombe zvachozve zvinobvunza kuti amai ndimi makakula kare sekunzwa kwamaita mavhazinza ndinofunga kuti ndikatarisa dzinza racho ndikatanga kuribva kumusha kwacho harisiri diki ka dzinza reushe rine matambudziko nemadzunzo mukati mareni so tingangoti uyu mwana aveula pachichawa tinoti kuveula pamusoro akutora kakakwati ndokaisa muplate zviombe zvasara zviri mupoto ya dare riri remukomana iri aiwa inini chekutaura chishoma asi chinhu chiombeombe ndechekuti mai semunhu asira kubereka mwana wake madzudzu nezviri kuitika mukati memusha wake because mwana agona kuti pago ahead pamusoro pemusha wavo wavakasiwa nemurume wavo nokuti isusu ndinogara ndakataurira vanhu kuti ini ndiri dhokota so ndiripo pakurapa urwere pamunhu wakasiyana siyana koma Robert asi uyu urwere uri pamusha uyu urwere hweuroyi zvino kana pane urwere hweuroyi hakusi wekupokana urwere hweuroyi kana uroyi hwawanika uri pamusha unoda tigare pasi tiwirirane tinzwanane asi chinonesa ndechekuti pandiri kuona patiri kurasira kubatsirika kwedu tikanongedzana munhu wese anongoti kwandiri kuenda ndokungonosvika kunongedzwa saka kuti ndichiri batsira vamwe vai ameno
so vana vakanosvika kupera vese 12 uchisala ne1 nokuda kuti unenge uchiti ina handisi kubatwa zvakanaka. Aiwa, dare rinoda kufambiwa mune zvakanaka, n'anga zifanane, maprofita afanane. Kune vamwe vakatumwa kuzovhengezera, kune vamwe vakatumwa kuzorapa, kune vamwe vakatumwa kuzoponda, kune vamwe vakatumwa kuzochirikisa ntanda. So kuona kweziso raMwari nevazimu kunosiyana. Ndosaka isu tichinzi achapona, because ini ndinotaura kuti chandinenge ndireva variro pamhuri dzese kuti mhuri dzese dzipone dziwane zambuko. And make sure kuti kana mukatarisa kuti motikari kana chifamba pane light kana kunzira kune pothole, nokuti muZimbabwe muno takazara nemapothole ka motikari yako kana ine malights mapothole ese kana ukadrive unenge uchinzvenga. But iyi muriya iri kufamba murima, munhu ari kufa vakatarisa, munhu ari kufa vachinzvengana zvengana. So muri iyi kuti iite zvakanaka ndimai vanounganisa muri yavo. Tivanangu yatisvagei zambuko pamusoro peupenyu, nokuti hatingangoti nhasi mangwana kwafiwa ngatisunge sori tonobvisa sori, tosunga sori nokunobvisa sori. Pachizezulu anoti hazviite. Unofanira kuziva kuti nyoka yapinda sei mumba umu, ende payapinda uwezo yake yafamba yapinda neuku, ko payabuda neikupi. Andi ndizvo kureva kuti pamapinda yaita nyoka mumba tinofanira kuziva kuti isu takugona kuti tizive. Saka mai vanotipawo nhoroondo yeupenyu kuti kuchema kukuita mwana uyu vakambofamba nako sei, beni nini ndione kuti ndivabatsira sei vese. Amai, mainzwakana sekuti? Nhoroondo yapamwana haina gakava kana mupoto. Mupamba pandogara ino zvokwadi pakaoma, hapana kuchipa. Paita miedzo yakati wandei zvisingambobetsera. Hakuna munhu asingafambi kana aona chinhu. Unofamba zvimwe zvacho uchindozviona, zvimwe zvichikutawo, zvimwe zvichidii. Pamba apa panonetsa, pawanda nyaya yerufu. Rufu mababa ake wakatanga tete vacho. Tete ava havana nguva, vakaenda muchipatara kungonzwa kuti bhondorofi. Vaenda kubhondorofi vakabuda usiku, kana kuti vakanyamarira papi, kana kuti vakaita sei hatina kuvaona. Tikaenda kuti kandoona mabviri avakaita, dhuku yacho yakazonungwa kune umwe minda iri kunzvimbo rokwavo. Saka nokupera zvakadero, vana vababa vavava vakuru vana mukoma vavaripo mumapurisa pamutaro. Vamwe hashanzi dzacho kune vana kwameguro vavaripo. Kana wani wakasumudza musoro hapana, vatitawo nokunyamarira nokupinda. Murume wangu inini angasenza bhurwa baba vana nokutanga kumira. Vakaenda kunonzi kumukezi, indasara kuya ndaitwa nomwana mucheche iye. Vaenda kuya vandowana munhu kwanzi tete hashanzi yako iwewe yakatogwa nevanhu vari kunzvimbo yaanogara, asi vakabiwa nezvozvo usiku. Saka iwewe neFriday ndiri kusvikapo, ndamutaura kubasa, tinoenda tose kumasviko, ndondomutora pari ndonomubudisa. Asi ndamubudisa ndinouya naye kuno, ambogari kumba kwenyu kwe14 days. Ndakateerera kudai 14 days dziya nemazuva aya ari kuverengwa haana kusvika baba. Vaenda Friday kubasa, nondosvika notaurira vamwe vangu nda ini chamboenda kumusha kwe3 days, ndinodzoka ndomutarai kumusha mukadzi ari kuno, havana mbotaura ndofambirei. Vachidzoka pane imwe nzvimbo inonzi paCarotex, vakadonha nebhasikoro, havana kuwa, vakabatira pasi kudai. Vabatira pasi nokuuya mumba, ndiri ikoko. Vakauya nokuwadzika rupasa iko, nokusaka ndadonha, asi ndavana mhaya yanga yakadai tsvuku. Ndachiti ndidzvenge mhai nokubva ndadi ndakona kudzenga mhai nobva ndabatira pasi, ndaifanirwa kudonha nebhasikoro.
nogara tatinomwe muroja wekumusha kwedu ikoko nobva ati sekuru ndozvaitika asi chero musina kukuvara zvakangonaka wani nguri shomanini baba vemwana uyu vakatanga kubuda ziya zvezvokuti ita somunhu anyekwa mumvura saka takashayiwa kuti chii chaita kudero ndakafonera vatete vavari kwarusato gokwemba mamai vavo nobva vauya takafamba kwanzi pose patakafamba pese papongobata kuti kumusha kwavo saka tagara vaya vatete vaya vana munhu wakazondobudisa tamupitipiti yavavo gore rose tiringofamba yewe zvinhu zvokumusha kwavo vanourayana mumhuri dzavo vakadai hazvitaugwi zita gore nemwedzi 8 baba uya achibva vashayika ndinavo ndirini vashayika zvapera zvakadero tati gare vashayika vafavo hasanzi yavo pasina mazuva vachibva vafa yakawanikwa kwamuri nyuku muteerere rufu bvaite zvakuri eya tagara hapana kana nguva kana unofambira izvi hapana murume wangu inini anga akandiwana baba vana airimherera avasina munhu hapana unofambira apa uye hapana kana unomutsa musoro tagara azanzi yacho iri kwarisatiko yauya ndo pakarumwa mwana uyu wakachinodzekwa newe warumwa kwamanyama distance inobva kwedu kusvika kwamanyama chotova chinhambo motopinda kumasvingo chakanyanya kundishamisa pakurumwa kwemwana wangu ndo zvimwe zvinhu zvinondidzikisira kuti chendikati nditaure ndinobatsiwa zvakanyanya havana mutaridza mwana wangu vasina mutaridza mwana wangu vanhu vapamba apa vose vanhu vakashata vose mhuri yose inotova mhuri inotoronga kutaura chokwadi nokuti hapana munhu unoti kana munhu akafa saizvi asimudze musoro ini vana ava ndagara wafa mwana wangu ndagara kwemakore vatete vake vorugofa vachibva vafa vabva vavharana mumba mababa uya muchina vapira kwasara vatete 1 vari kujichidzoko ndovasara ndovaripo izvezvi vantorarama vari kuvana vavo kuchirezuko apapo kuti ko vanhu vari pano vakamira sei vanhu vanongoti munhu afa vanongoti zii munhu afa vanongoti zii chero neni ndingava nemhosva kuva mai asi zviri kutondinetsa zvokuti chero izvezvi mumhepo mozviona kuti zviri kundinetsa ndagara makore asiri mangani uyu paazofa mukomana uri kucape town ndaudza mumwe mukomana uri kubhindura nemukoma wake watiwera naye uri kujonika naimi asi mugere ikokoko izvi zvinhu zviri pamukowa zvinoguma nei pashayiwa here 1 ungambouyawo tione kuti panguva panomira sei ndandasangana navamwe mai vanonzi vanobva kubhikita kai mwanakadzi pamba panoda kutomiriwa mugadzirise pamba saka ndakabva ndaudza vakomana vaviri uyu anamudza anga ari chinhamba saka uyu wakabva aripo panguva mazuva iwawo obva ndataura uyu uri kubhindura wati ini maitapesana kuti ndiri munhu wechechi kana muchizvifambira hapana chakaipa semukatora mukomana yemugafamba samafambira kuti hataita panaa munofamba mukomana wayo wozoti waita zii sakata zvakadero zvinhu zvinongondidya mweya hadzisidzo nyama dzangu cheri pamwana uyu unotozviziva zvinongondinetsa munyama pamwe unondoudziwawo newechokwadi pamwe unondoudziwawo zvisiri izvo asi zvichingotenderera pamusha ipapa zvazoti umwe gwendo ndaenda kuno umwe munhu muprofita wemachechi emadzibaba ndabva kundadzoka moziva baba ndakanhongwa nevamwe mai vatogara navo
vakanangana neni muviri wose kuzara ziya kudai pana vanhu tichitutira rori yejecha rokukiriniki kuti ina handidi kunetswa nemwana womumwe munhu achinetsa achiuya mvura wake mumba mangu unongodzokera kuna mai vake. Handidi kana zvokunyangadziwa ini kuti bii kurekera kuenda kundotadzira mwana wenyu mumba mangu ikonu vana vangu vose vanotambura nekuda kumwana wenyu. Handina kudavira, ndakaramba ndakanyarara. Zvazouya pano zuro nguri dzisiringani uyu wakuvara waita accident unochema ukatambura kureka mpaka apore kudai handina kusvikapo ende ukazouya kuno. Asi unenge uchibatanidza mashoko pamba apa murume wangu haana munun'una haana kana madzikoma ndindakamira ndirini pane pamwe panhu pandiri kuda kunzwa ndine kodzero yekunyatsokweshena zvakanaka tiri pachivhitivhiti zvatakomekedziwa kuti ndinovhunza mubvunzo pazere zvisina kusiyira. Pane panhu pandiri kuda kunzwisisa pandakanzwa ndandikasitara mazita evanhu pafa munhu wokurumwa negarwa kwachii pakazogarwa dare pakawana vanhu vakazofumuka kuti toda kuripa ngozi pakafamba sei ndandisipo ndopandandotosvika vakati toda kuriba baba vakati toda kuripa ndibanini vake navana vavo vakauya padivi pomusha wangu ini akangogura waye pamwana womukoma womurume wangu ndobva vagara ipapo nobva vataura kwaisitauya pano tinotsvakawo munhu anotindira pana mainini venyapo kuti andotiudzira kuti toda kuripa hedu. Munowisisa? Saka pakatsaridzwa mwana umwe mukomana mukuru womumba wangu mapamukuru nobva auya ndaiva ndigere pabhenji kanzi ndauya pano mainini ndauya nenhauya nomudhara navana vake apa what ndauya hangu kuzoripa ndikati kuzoripei kanzi ndoda zvokuripa mwana wavo unondinetsa kumba kwangu ndiye nomukadzi futi wambotidiwewo wambotituka futi pana vanhu uyowo ndava kuda kuzoripa hangu iyi mwana wavo unonetsa kumba kwangu. Ndangoti saizvezvi ndikati ungagozoripa kumba kwenyu ndokwaakafira here handi wakafira kupa mukuru kwamanyama uko kana vachiripiwa iwewe ndiwo mukoma mukuru. Saizvezvi ndikati iwewe ndiwo mukoma mukuru chiunganidzai mari navanun'una vako vari pepapo mupani mupe baba vari pepapo ndo muridzi womwana mubva ndanyarara. Vakatanga kusumuka vachipopotapo mwana uyu wavavinga ndini takamurera mwana wabamukuru vangu womukoma womurume vavasina kuti baba nokubva atora danda kanzi kana muchida zvokufa chibva pangu pangu munotaurai muri munopedza vanhu varoi vavanhu izvezvi asipo mwana yeye wandiri kutaura waipopota yeye nedanda wakatofa. Saka muchiwa nchiti inini shuwa zvindozviona handirambi mhosva yandinayo kana iri yokuti vanangu hatisumuke vana vavakatarangana mhosva handirambi ndineibvuma asi musha uyu zvokwadi wakatsimbirira. Iye zvino vanhu havaiti toda kurihwa vasvika vadai kumwana wangu musikana kwai toda kundoroveresa vashipfuma ikoko uyu musikana wati pe havauyi vari vepfuma nokuti ndo vanhu vakuru asi ndokwakabva rufugo mwana uyu wakanwa negava. Saka ndingasimuka sei nai vakuru ndikupanzwa pamwezve itoda kunzwisisa panyaya yemudhara uyu. Mudhara uyu aidzaisedza buda wayo aiva nepfuma dzakutoziva kuti mombe dzakaparara nezvirwere zvakasiyana mubva 1992 nembudzi dzataingodzo dzaisvika kuma40 nepfuma dzake dzimwe dzaivapo aiva nemusha wake Bulawayo 4011 stroke Magwegwe. chii chakaitika apapa zvakanaka nako zvimwe zvete tichinzwa asi kuti tichita kuti dare rifembe
zvimwe zvezvinoipa dare richafemba chero moti 40 kumota uone 40 vane imba yaivapo hatina iniseni handinamo kana mavanza vachimenshina zvinhu zvese zvavane vachiita navandudzi ndechitanga kuzva havatauri handi vane vavanoudza mira ndikutaurira saka apa imbai pakapesana mukoma wake achipinda chikoro kusizana asara chikoro chipinda kusizana bamunini ava vakashaika vakasvika vachidhimanda vachibva nemwana uyomba vakatiputsa mawindo 2 chiwanga upindirwa nematsotsi asi mumasikati vauya ukanzi ndoda bhasikoro mwana anokuramba nebhasikoro ukanzi handingakupi bhasikoro baba ukaenda kumusha vachigara vana chinhu chakati chibude munomba saka manheru nobva arogwa mawindo 2 inobva andibudza nobva ndandochinja mwana nokumuuyisa nokumisa kwamupanzuro nondopinda chikoro ariko imba nokufara saka zvichireva kuti muhwe worufu guri pamukova pangu kutaura chokwadi vana sekuru unongobva pavanhu verukama hwavo sekuru achapora ndodzoka kwamuri mati amai vambotsanangurawo zvavanoziva mukati memhuri mukoma Robby dare rikutaura mukomana namai vake harigone kubatana asi mai avanobatanidza mhuri yavakazvara nekupera kwayaita kuti igone kufamba zvakanaka zvino mai vakatora nababa vachiti nokuti ndio varidzi vemusha vana varopera vandusisa mboya mungatore munhu akabata bullet apfura mwana wenyu svondo apera mamuti ndiye atonge svondo mangwana handiti ndechitokweziwa saka alright ini ndinoda kuvhunza pane mhuka yandaona ndatasana nemhuka iyoyo ndiyo ndoda kuti ndizive nokuti pane guva randiri kuona guva randiri kuona ndakagara panapa ndichiti tarisisa ndichivhunza randinetsi nokuti pari kubuda mhando yenyoka ombe munoriziva ndirani handisati ndambokuti ndirani asi kumarinda kuti kune nyoka makazinzwa here kumarinda sekuru kubva zvandawo kunzwa nenzeve kuti kunoiswa ubata-bata huriko handina mbozotsikako guva remurume wenyu rakaiswa pakaita sei riri padivi papo ndepani padivi rani mukoma wacho uri pamusoro pouya mwana womukoma wacho wangari mupurisa vari padesasi zvino mukarega kuenda ari murume wenyu muchitya kubata-batwa mukautya kubata-batwa uchapera here ndosake tauya uno sekuru kuti mungatibatsira uno kuti notuya ari kubata-bata kauti ari kutsvagawo chiraramo chake zvino imimi kuti muchengetedze mhuri yenyu munoichengetedza sei ndosake tauya sekuru chero mhosva irambiwe apa panonzi pakawanikwa pane vanhu vachiisa moto pakati pamakuva eya pakazowanikwa pane mari zvino panhu pakadero ningodihya kusvika kutaura chokwadi chero mwana uyu ndakamuudza ndikati ine kumakuva handindiko nokuti ubata-bata huriko kwai hwanyanya vamwe wakatoona ukandiudza ende kuuya pamukuva vachiti kwai tawana manheru pane munhu angachivesa zvimoto asi dunhu renyu remakuva remega rinongova panhu pamwe vokwa pamuneni vane hirosi yavo isitine hirosi asipopo handisonzwisisa kana muchitwa kwabamuneni ndochi munun'una womurume vakatozvigadzirira makuva yavo vana avo kumusoro kwavo namai vavo vakadzi vavari vaviri
Oh. Mukomana dare iri kuda kufana kudzikama. Ndizvo sekuru ndandau Nokuti kudzikama kwandiri kutaura pano ndepekuti unofamba kufamba kungehamba kashi. Chakupa naso kuti takure mai ava uye navo. Ndatarisa inini vanga vasingafanira kutouya. Nokuti vanokombwa nguva yekuti vauye nenyaya iri mukati medunhu inovapa kuti vaite mhosva. Uroyi uri mukati medzinza irori wakaomesa. Hausi uroyi wokukumbira kana kuita sei, asi ndewekugadzira. Mudzinza iri nendufu idzi hakuendwe zvokutamba, kunoda kuendwa pakangwinywa makagadzirira pachindofiwa. Ndopaye pamunonzwa chiti vanhu vakaramba paye tinoti kana akalifuga rawo gumbeze nguva 10 minutes anofanira kunge akupoterera muti nokuti anenge achipikisa. Tinosvika pakadaro paiso. Zvino handiti uyu akapiwa dare rokuti ndichauya ngatiti 14 days. Pa14 days paifanira kuzotora n'anga akabva afa ndiyo kuzotora n'anga. N'anga yacho yatobva kuzondomutora achibva kukezi ichimutora ichiuya naye kumusha kwake. Wakandouya neFriday. N'anga yakatozosvika pamusha. N'anga haina kuzosvika uyonga watogara. Ndo kudona nepasiporo zvakandoka takagwara ane mishini yekuda kuindani kwazvakarewo. Saka n'anga aiwa zvakaitika nguva iyoyo. Nguva yacho iyoyo vanga vakabata mishonga yavo yavanofarira vese. Kwanga kuri kurwisana kwevakuru, kwanga kuri kurwisana. Kazhinji isusu tinoti aiwa kana vanhu vabata ropa, isusu hatibate ropa ka, asi tinoti akabata ropa anochiona. Zvino mbuya ndinoda kukuvimbisai kuti munoti vese vakabata vese. Nevese vari kuona hama dzenyu munoti kuti dare riye rapindwa nemwana muchaha. Kana takabata ikoko kumasvingo vazhinji vedu vechichava vakaroora, asi vachazozivawo zita rinozochapora. Ndiri mwana wekumangochi. Zvino ndikutaura kuti taakugura. Ndikutarisa zvangu ndakagara panapa. Ndichitotarisa zvangu ninga kana kuti bako runobuda vakomana nevasikana nembwanana. Kune nyoka inomoneredza vanhu iyo ikatsamwa, iyo inoita semheni kuti munhu atoka. Ende mumusha mamuri kuchema namo, mumusha mamuri kurwisana namo, mutorine hazvishamise garwe riri murikowa umu. Izairi garwe riri mumvura. Rikangotuma nguva iyoyo. Izvozvi ndikutaura kwandiri kuita kunuku. Kutori nedare rekuti kuri kutodiwa ropa izvozvi. Business rifana. Izvozvi ropa iroro kuri kunzi ndiani ari kungwarisa. Business rifana. Havatarise ropa iri iro rwoko, vanotarisa ropa remutumbi nekutoshandisa zvese. Mwanasikana wamunechema kuti hanzi akafa. Akatsakatika, manoti akatsakatika naye? Tete. Nditete. Anonzi akaita sei? Akatsakatika. Akasawanika. Akana kuone pano pavana. Kusvika nanasi. Nanasi. Haana guwa. Haana. Asi aripo. Ndati aripo, munozviziva? Handizvizivi. Unozviziva kuti aripo mukati? Ini sekuruka. Ini zvinhu zvese ndinokamanza mubvunza ndaita ndiri munhu atori kaoma ndahasha zvakuba ndenda. Zvinhu zvizhinji mashiripiti riri kuitika apa sekuruka. Handidi kupinda zvangu kukanuraka. Inini ka mukomarobe sekuruka. Chishuwiro changu, deepest of my heart. Apa kana pane minana apa manzwa zvandataura.
yekuti zvinhu chimwe nechimwe chimbotora ruvara rwacho tisaona makwaivhi green brown red zvimbopositionika pazvo chaipo chaipo because indo inonzi confusion akadya magaka anovava ngaaonekwa achirwadzira kana ugungu chishonoka chiwanza inini handichinzwika toda kuona zviri kuitika sekuti neconfusion inakumadzi komakuti anga ari para zvinhu zvandatana kura para unosvika pakuvhiringika uri ndati kwese kuatana kwese kwe hapana pandisina kuona iwo aitaura nemuromo ini ndikutaura zveziso handikukunzisa so dare rese iroro rese kana kutaura kwese baita mama pavagona pavanzvenga pese ndapinda murodhi ndichiteera handiti so pandakagara panapa ndiri kuti iwewo kuti urambe uchirarama kana ndikakunakidza neswiti tanki but ndichipedza kunakidza neswiti tanki ndozvobudisa patv panapa ungozi babu bum mangwana hakuna zvichanakidza here ndagona here rega ndikutaurire one chinhu murume uye wandakabuda naye panapa tv mukoma robert angasika andisa mbuya vaye vakauya for challenge zvikanzi chindiitira izvozvi ndikati aiwa inini gogo handidaro zvikanzi ndatobva kwapasta usandudze zvokuita ini vatotsama handiti ndikaedza kutaura nezwi rakanaka ndikati vandinzwo chizezuru changu semunhu wechibranda zvikanzi usandipedzere nguva ndikazongowakumbira kuti endai munogeza apedza kugeza ndikachimwai porichi apedza kumwa porichi ndikati chiendai munogara panzi pane vamwe vakatanga kusangana nevanhu vavo handiti iwe wabva kwaningi iwe ndiwe ningi wenge nembwa iye watase izvozvo tikuti isu tisavhunduke katidzigamise hana dzedu handiti mumwe nemumwe wega kana ndiri munomu ndiri kutaura kuti mumwe nemumwe ari kukohwa zvaakarima handiti mai vakuchema kuti nini vanhu vanondishinira inini pamhuri yangu ihama dzekuberekwa kwavo saka ndoita sei bhozi mhuri yangu yapera masara nevananga pangani so ini ndine mubvunzo padiki maybe handina kuteerera chizezuru ichochi chinenge chandivhiringa iyi mhuri yaida kukuripai imimi ichiti ida kuripa chii kuripa munhu wakauraya ndiye upi mukomana yokwira mvura karudyiwa negafa yokwavaringa ndikati avaida kuripa ava vanga vakaronga dare nani kuti vanofanira kuripa nevana vavo ko imi vaizokuripai murume ugase ndo pandakava pamubvunzo sekuru kuti kana muchiunganidza mari yenyu nevana venyu chipiwai imi baba vacho avo ndo baba vacho munun'una womurume mamai vavo vakawanikwa panhu pamwe vari vana vomunhu umwe ndikati unganidzai mhuri yose iunganidze mari ikupei nokuti ndimi baba vevana iye mondiripa kudii uye mondiripa mwana uyo wakafira kumba kwenyu here hati wakafira kumukoma kumakomboko saka imoti moripei ane chimwe chinhu chidiki mira sekuru vaiti alhamdulillah zvinorege ndibvunze futi bichaya imi mune dare here kana masouya mamaenda kundomutsa mufi kuti aende kwaakamuraya handina kuenda kumanga kuti mwana kuti musaende mumisha yavanhu handina kwaendako watambudza se handisivi uye unga utambudza kumusha kwemunun'una mukoma kwaakafira kusiko kwaari zvoreva kuti kuda vakaita vose vari vaviri handizivi ya uyu mukomana dare rako iri handiri kunyepesi semhuri watiwe dare iri harisire kuda kunakidzwa tiri patv aiwa sekungona takunoka ndati iri harisi dare rokuda kuti tinakidzwa tiri patv roda kubatwa zvine mwero
Nokuti bati mushamai ada chief charumbira munonzi Mudenge mushairi muri sekuru wacho vanonzi vamugandara zita sekuru area yacharumbira amusana chirumbira mimi tiri anda chief charumbira tiri vana charumbira asi mudunhu rachief charumbira mune chimana chinonzi paMudenge pamusha wamugandani vanozisekuru anze vamugandani vanovazi ali ani wacharumbira vanobva mubloodline rimwe uzondipindura isi tingazotadza kuziva kuti ali ani wacharumbira kudakana muizi asi vane pane ukamu vana veimba imwe pane wanda andisi anzi adina mangwiro wadata ndoko wanza chizezuru chandataura kana wangasingaziva kuti ndotaura chizezuru kandinotaura adina mangwiro darira wainga kuno handisi kureva kuti ndiri ndonda handiti ka zvino hungu nhasi mukomarobva anoishambadza ubuda nezvichemo zvako asi kukunya kwako kuziva kuti achapola nhasi ndiri kuti ndikudai mbuya ndiri kudai handiti zvino inini mbuya kutaura pachokwadi changu chakazara ini ndida kufunza mufi murume wenyu afa akauraya mombe parufu ndiye murume wangu hapana kuurawa mombe hapana kuurawa mombe kanamo hapana makaizoita sei mombe yakadai murume wangu achigwara akanyatso kuzvitaura chaiva chiri chino ndonyatsozviziva akataura kuti mombe yandimisa mombe achifa ndikafa nokuti vana vangu vangasara vachiona nhamo hama dzangu hadzina kumira zvakanaka iri mombe ipi mombe yakayasarapo nedrought iri 1 ikabva yaita sei yakabva yafuma nechina yakafa mudanga ivo achifa nesvondo musi wa21 August yakabva yaitwa sei mombe ndogozivei ndati yakabva yaitwa sei yakadyiwa here ikatengeswa ichiita sei vamwe vakaidya ine hamusi munhu wechirudzi ine handidyi yafa yoga handidyi zvekudya kwavo maazwamboto andabvunza kugara panapa ndinovhunza mbichana alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala kune vanoziva chakola matauriro andinoita kana pamedia mukoma Robert ndiwo munoona vanotipa nguva yekuti titaure matauro zvakanaka like mombe yavo yafa vanodya vadya vaita zvavadya sei muchitora mombe dzimusha menyu mine muchipa ana mukoma ana bamukuru bose mushande wenyika nhasi muripo mukavapa mukana ava vanoita sei pamuri yenyu mochema futi here mangwana hakusaziva so guva rebaba ava riri kupi rababa vana ava riri kuirosi kwavo munorigadzira gore negore ndinambosvikako kubva makore manganimbo ndinogwadziwa munhu ndati kusvika makore mangani atowanda asi saka anofanira kugadzira ndiye kozi mimachembera wawendo munoziva mutemo chizvezvo rega ndikubvunzei kana munhu inini ndakakura ndiri mublandari baba vangu wakashaya ndikutotora nguva yekutoti ndinofanira kuti ndikapedza bida rangu muzimbabwe ndoenda kuMalawi ndonosakura guva rababa vangu so tikaita nguva nekurwadziwa ikoko tisingarigadzire guva iri rinotimutsirei unoziva iko navo matatu mwana mukomana rouya rawo kuramba njienda kwava alright pane dari paguva ipapo pamakuva iwayo pane hondo
mukarega kuvhara makuva ivaya murisiri kupera munosara muri wani masara muri wani padunhu ipapo handifungi kuti pane zvakanaka zvichafana ndosaka ndakubvunza kuti mombe yakafamba sei nekuti iyo vakakuudza kuti mombe yandimisa zvayandimisa mombe iyi vainzwa nhau nenhoroondo maererano nechiraramo chavo ndinotenda mandipindura pane zvimwe futi ngomarobhani nasekuuta pola ndofunga ndataura asi ndoda kunyarara nditera apa munoziva confusion iripo isitati ave chidiki vanonongedzana rumayo roruroi rumayo roruroi pachirehwaiwa iwo chizuzuru handichizivi manje ati chirikomaro kana vachiti rumayo roruroi kana kuti mai avo varoya pachimana chavo vamwe ndovana vachinongedza kuti mai avachi ukagara navo kuti vanhu vakashata stereki lese uri mudiki uri kukura ukagara navo kuti vanhu ivo vakaipa stereki ukaenda paapa vasai ndandikupindure hatinongedze vanhu uroi uroi unobuda woga hando zvadachikuira seunotenda kana vari varoi ava haisi basa rako yokundiudza kuti varoi kana wakazvinzoko ayo makuhwa nekusatsikidzana sekurumambona aiwa udatitsiyana nesekusatsikidzana kwavo ndaiwasabu isusu ava mai vako kana vatoya muno mumudare toda kuti wabata mushe uroi uyo tozvaudza kuti mai muri muroi nenzira dzakadai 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 aiwa ina nditotungamirira nemunhu iwo kana waona wakagara pajira iroro naivo gogwari apa handiti kana vakatova vachitonga dare reuroi kumasvingo handiti ndoti ikoko ndikoko asi kana vari munomu vanenge vari pasi vanofanira kutonzwisisa sekuru vari kuti chi then inini ndinoziva kuti mbuya iyi inoshina yakamira so ukandiona ndakati zii ndinenge ndichivheneka kubva kuno kunosvika kumasvingo mapere ese kana imbwa dzese kana zvese hapana chandisina kuona saka handidi kuita kutorewa guwa ndinozvitaura nenguva yangu yandinovhumirwa naMwari saka ndichiti nini imbovasiya vakada chekutanga kana mai vako vari varoi wanzwa wangu baba vangu ari muroi wanzwa chekutanga ndechekuti ava vagadzise upenyu hwako kuti uite zvakanaka ari muroi wako iwewe wanzwisisa mai vako kana vari muroi imbovapa time yokuti agadzise upenyu wenyu uite mushe wozobvunza nokuti nhai mai kuunonzi uroi uhu kunofamba sei tikungonzwa namai nini kuti munonzi muroi bozi iyo ningochivakira chati muri muroi uchinzwa namai nini koiva mai nini vana vavo vambokuudza nezvamai vako saka rombe ndiani ndiyo kuruza mai vako alhamdulillah mundinzwisisa ipapo vazukuru vese anogara akatudza sekuri chapula vadi kunongedza munhu kuti jwi ini ndinonongedza munhu but condition yangu ndinofamba mbichana mbichana so inini mai vako kana vari muroi vachangobuda vega kuti ava mai varoya mai vako kana vachirwara vachangobuda kuti ava mai vanorwara ndikutaurire pane munhu akaya panapa akati ini ndikutaura kuti ndikurwara nemasis asi mudyangu wedu ukamutasa murume wake is engineer muharare akaya pano sekuru ndikurwara ndakamuta bhotolo 2 minutes kumba kushoko 2 minutes abva atoenda kumashops adzoka agara apa atwaraiti andisa saka uroi wavari kunongedzana hapana chandisina kuona ipapa pavari apa nemimi vana chete vakatobatikana nekuti munovapumawo ndikunyepera mbuya saka inini ndiri kuti famba navo iwewe unoziva mwana wako wazama yako uroi wakafana nemwana wazama yako uri mai vako kana vakagarwa nhaka ava nedzinza rababa vako iyo hakuna mubvuto bozori mwana vakagarwa nhaka nedzinza remurume wavo ndezvavo nokuti vanenge vakazvibvumira dzinza ravo handiti saka zvimwe zvacho pane nyaya dzinoenda kwatiri kune nyaya wanzwa mukoma Robert ati ndedzamambo handiti so isusu nganga patiri pese mupanzwisise papa asi ndati utore nyaya dzese nechapter handiti noti chapter chamambo nechapter chachapola ukachisanganisa apa unoona kuti munobva kuno kumatopesana namai kuti ndozvawakandedzira izvozvo saka alhamdulillah mai muvaregerere vana
vavhiringika musoro nematambudziko. Manzwisisa? So imimi muvatungamirire guva rababa vevana roda kugadzirwa. Baba vevana ava pachichawa tunoti vakaundiriwa, handiti vakaiswa pamubaniko. Dzimu ravo hapana charinomboshandira vana. Mitumbi yenyu yevana venyu yese iri mudenga. Manzvisa ndakuri kuudza mai muchionofanga tsukuziva. Yakatorwa guva, mutumbi wakabviswa paguva, ukatorwa ukamoneredzwa ukaiswapo, ukanga uchishandiswa zvaunoda. So izvozvi kana munhu akanzi uyu nhasi tikada kuti aite tsaona kana akada kuita chinhu, tinotora chiso chemunhu iyeyo choenda pano munhu choti juu, chonoita chimwe chinhu. Saka munhu ari kushandiswa zvese mabasa akaipa. Murume wanyimi akabvatorwa nekuda kwenjere nemashandiro nezvipo zviri kushanda muvana vevamwe. Iwoyo ndio unonzi urombwa. So musha menyimi kudunhu rekwenyu mimi mune vanhu vanoda kuzvinzi inini ndiri bhuruwo semunhu ane mapapiro, handiti? So mapapiro iyayo pakaitwa urombwa kujoina chazvo kujoina zvinhu spiritual. Alhamdulillah. Vamwe vanotokunzveka yachinyepa machechi. Saka ende munogara pasi mukanonge ngendombokotaurira mbuya pandiri panapi ivi ndi pari mkumarobata zvavari izvozvizvi mumhuri mavo futa mutonziwo muroi. Sei vachidzi muroi? Vanoshanda nenyanga, anonzi muroi. Inini ndinonzi muroi nokuda kwei? Nokuti ndine makwenzi. Zvinondirambidza here kuti ndinonzi muroi? Imimi mwana wenyu akafa akandorwisa mumwe munhu uye amumukire mepasina chamunoziva, akanzi imi mamudzosa ndimi muroi. Saka munotsa mwe mwana wenyu kana amukira mumwe munhu, bvumai kuti alright very good ndiri muroi bose mwana wangu amuka. Manzvisa? Asi nekuda kwokuti munoshandisa hasha mutaza kupindulana. Saka mugadzirise chinhu. Zvino ndikuti gore rino rimugara pasi nevana venyu, mutsvaga mamera matsvuku kutamba ikoko kurega kumutsa mufi. Ndoda kuti mudenga mari imomo maakandoiswa imomo kuti asadzike pasa, mufi iye achadzoka achazokudza ishoko, nokuti mufi iye anoda kutobuda ataure kune mumwe munhu kuti ndakafirei. Ora nhasi unoyu mwana wamakaita kuti adyiwe nengwena uyu paari kufamba senyoka achizhuzhuira mumakuva munoda taite sei? Ndiye ari kuita mari, kuita basa kutora mari mumabhizimusi evanhu. Ndozvamuri kudai. Saka paari kukugwadza nhandiri kweri? Mama ndiudza here ndozvikuitika. Iwo nhandiri kwe? Pindura wani, usanduudze norowa. Muko, zvozvezva mukutaura ndakatotereresa zvakadzira. Saka ndosaka ndikuti mama mabasa musandiendere kumberi, ndinoenda stage by stage. Dare randiri kutaura panapa ini ndinonzi chapora. Ndinofamba zvakanaka, ndinoda kufamba. Handidi kuti mangwana mai akandirambidza kusvika pamusha, nokuti ndinoda kupaenda, ndosaka ndakanyarara. Baba vako vakaurayiwa nenyaya yekuti pavakaronga nemukadzi wavo vakaita speed. Handiti speed iyoyo ndobva hanzi dhu. Ava akarohwa nini? Akarohwa nenyanga nokuti vakasangana nembwa pamberi pavo. Handiti imbwa kana ukasangana nekatsi, handiti inini chachaenda ndakatosangana nechimwe chinhu chinoshamisa, asi ndakaziva kuti ini handina ropa muruoko rwangu. Asi munhu akapa baba vako iwe mushonga kuti chienda unogadzirira so todaita so, mushonga wangapiwa baba vako wacho usina kuchena. Saka vakanosangana nembwa ikabva yavarova, vakabva vatokurirwa that time, nguva iyoyo vakabva kurirwa. Saka ndakandorera. Saka zvimwe zvinhu zvamunobvunza vakuru vacho futi nemagariro avangachita iwe avanavo, handiti vaitsvaga mishonga kuti ayo timbosimba mumabasa tiite sei. Mishonga iyoyo mumhuri yairwisana. Alhamdulillah. So mumusha mako iwe muri kundibvunza mune gwenzi rakaipa baba wairwisirana mombe kusvika dzavo mombe zapera, orwisana zvifuwo, handiti. So nhasi unochema nyaya yezvitumba kana kuti nyama mara. Alhamdulillah, kumbira Mwari vakupe kuti Mwari vakupe njere dzanga dzina baba kuti unogona kuvakawira. Alhamdulillah. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.